Right, mastreets social media manoswera ndichiona kuti nyaya dziri kufamba sei. Ndinayo nyaya ndoda ndinge ndiri ndinosetsa kwamuri pavari pavanonzi mukoma Terry G. Mukoma Terry G ndofunga vazhinji tinowaziva. He is a Zimbabwean artist anditi he is a motivational speaker. Vanoita zvinhu zvakawanda wanda mukoma Terry G. Aiwa vazukuru mukoma Terry G vane mashoko avakanyora. Ndoda ndinge ndiri ndinoratidza kwamuri anditi mujolo unonetsa vazukuru. Hazve mujolo zvinoshupa. Asi chekutanga kana wanga usati wasubscribe paSaint TV nokurudzira kuti chisubscribe woturn on your notification bell so that every time we upload a video you'll be notified. Ndichitwa zviri kudi kwese kwamuri vazukuru vasekuru Saint pano pa number 1 YouTube channel penyu. So mashoko akanyorwa namukoma Terry G ndi anawo ari panapa vazukuru. Natsozviverengerai vazukuru mashoko ari kuratidza kuti mukoma Terry G vakanga vane musikana wavo vakanga vachishamwadzana naye kana kuti vachifambidzana naye, asi palast minute kuti mari yakukwana yekuti vachienda kunoroora, musikana akabva asarenda, akabva aturika mabhutsu akati aiwa ini zvemujolo wacho handichazvida vazukuru. Izvi hazosvitsa pakuti mukoma Terry vanyore tsamba iyi yekuratidza heartbreak yavo handiti vazukuru. Chinova chinhu chinorwadza chinoshungurudza. Ameno munozoona sei vazukuru sekuziva kwenyu kuti mukoma Terry G vanorarama necondition yavainayo handiti ameno vazukuru. Tingati musikana uyu ndo yaakatya here kuti upenyu hwese kana ndazopikira kuti for better for worse ndichazokwanisa here, kana kuti akatongofuita ubatwa nedzimwe pfungwa kana unyengerwa vazukuru. Ameno munozviona sei vazukuru nyaya yamukoma Terry G iri kusekulata mastreets esocial media? Aiwa isu ngatinyorerana kumacoment section kuti munofungei nezvenyaya iyi. Aiwa from Uncle Saint, the only Zim uncle anongoti piringi hamusi uncle. Aiwa muregerere zvanhasi handiti haisi mhosva yake brains yake. Ndichitichi much love.